Zoka musikana iwe. Mambo ndadzoka sekure vakweni. Kuti uchazoona muzukuru kana wawo wega pasina chana chimwe chinhu changozoonera wega sana asi ndadzoka mambo sekure vakweni. Ndio nanga yacho iyi. Ndiyo imambo. Anzi chine mukadzi naye mbuya. Ndaremerwa. Handisi kana kutomborara. Dande yese inondiziva mahuwe yese inondiziva. Unodhani mbuya gora. Ndinonzi mbuya gora. Ndobva dandi. Ndiye ndichitaura. Kana ndatosvika pano handina chandichatobvunyara kutaura nokuti ndasvika pamusha wamambo. Wabva udande kupi? Kumahuwe. Ndokwanimbekubatsira vanhu. Vanondiziva mahuwe yese ikoko. Vanondiziva. Ndokwandinobatsira vanhu. Aita chicha icho nambuya gora netsasina mwana zvakanaka. Mbuya gora yanga shamwari yangu yandaifambidzana nayo. Ndaive ndichiita mabasa vanenge vachinditi ndiite, ndaita navo, ndichitosiya mabasa kumba kwangu. Ndaigara padhuze navo. Mabasa ese ndindaibata ishamwari yangu, kazi ndaibata basa ravo rounganga hwavo. Iwe ngori mukunda wambuya gora. Amen, ndindandu mukunda wavo. Ucho kutuma mushonga. Mushonga zvese nezvavanenge vachiti ndiite, ndaingoita, ndindandu mukunda wavo. Mbuya vane mbiri handiti? Vane mbiri singatomboita mahuwe ese. Ndakawanza pandakapinda masoka mudando. Sinzima tsenda kwambuya gora kwambuya gora. Vane mbiri. Chicha netsana mbuya gora. Mbuya gora. Mambo. Chicha wakaita. Ndaremerwa. Mbuya gora iwe. Mambo. Iwe ndiwe wakatora bhodhi rauyu iwewe. Wasunga nechuma chako tasemwe nemurume. Ichokwadi. Ndora ndaitoshandisa iroro kuti asemwe nechi. Iwe wakatora murume wake. Inini ndinoona kutora murume wake. Saka chokwadi murume wake ndakatora. Zvese tenge ushamwari hwedu. Nasi asara sina murume wakatora. Ndini ndakatora. Kutambura kwese uko. Mune chokwadi shuwa mbuya imimi nokutambura kwese nekushanda kwandaita nemi. Kunditorera murume wangu. Kutora bhodhi yangu yandaitsvaga ndimunayo here mambuya imi. Mune shuwa. Bhodhi chokwadi tambura nebhodhi yo ndatamburai zvenyu nebhodhi yo tamburai zvenyu nasi ndosaka madonna nokuti hamngatore murume wangu sana nchitambura kudai chokwadi murume ndakatora makatora asi muri kutambura saka ndakauya kuno kwamambo nasi mazviona izvezvi handisi kurara ndikurohwa usiku hwese ndiri kurohwa nachipo asi ndikurohwa munhu wacho hatisi kumbomona asi ndinoona ndiye chipari kundidini baiyo wena unanga ushandisa vanhu waunoshanda nawo uchiti ndo vanhu wako unofanira kuchituma nasi totanga kubatira futi mushonga wachabira dzoka dzawachigadzirisa zvinobatsira chii izvozvo zvinobatsira chii utsinya waiona yamai ndaida murume wake mambo saka mbiri yese mine mudando mauo mimbiri yeshandisa mushonga nevanhu ini handinanganga kumberi kwangu nondoa handinanganga kumberi kwangu mairamba mbuya meza ndife ndakasvika kwamambo maikaitei pano ndanga ndisiri kusvika nokuti hamisi mairamba ndamve makasvika panemi ndanga ndaitoramba ndichitoti handisvike mwana mudiki sitereki kwandiri waiti mwana ndisaka yakaitei nasi unowakya pano wakaikaitei uri mwana mudiki panyama but wakaoma uri munhu mukuru mambo mutiza ndakutya ndaikuzvidza makore ese aya chinzwa nezvako but ndaikuzvidza ndichiti handisvikeko nasi ndasvika vanhu vakashinhira mudande nevakadyarira mushonga pamushapo yakapanduka wawanda mbuya iwe mudande ndapinda mudzimba dzevanhu vakawanda nembiri yako mbuya gora wandifumura mambo mutize uri mwana mudiki ongosingafanira kudaro uchanyarira pai mudande wandifumura dande yese ndafumuka handichatoziva kuti ndichazviita sei ndafumuka dande yese newe mwana mudiki uri mwana mudiki sitereki pamakore wefanira kutanga wauya wogara neni pasi imbuya gara nemi pasi nasi mazviona kuita zvese zvavaita izvi ndisvike pano nasi dande yese izvezvi ndichanyarira papi kana kuti ndichagara nevanhu vachanditenda here newe mwana mucheche ndiri mucheche uri mucheche but uri munhu mukuru tone bhodhi rakataura together before chokwadi bhodhi ndinaro
Akawadedera, udedera chi. Wewe pesa ngosi kuziwaka. Nemira ngosi kuza mshonga wako. Ndikuziva ndikubvisa mambo. Ndikubvisa. Warona bhodhi rako. Ndo bhodhi randakashaya mambo iri chokwadi. Muneshuwa mimi kutora bhodhi rangu nokutambudzika ndichishanda nemi nguva yese. Ndichisiya mhuri yangu ndichishanda nawo. Ndaishanda nawo nditori mukunda wawe. Ndaishanda nawo zvese ndaitumwa naivavo kunditorerawo bhodhi rangu. Muneshuwa mambuye wako. Muneshuwa zvakaoma. Inga ndaingokubatsirawo wani. Pane chikafu pane zvese ndaikupa. Zvakaoma. Kwawakazosvika kwamambo mutize uko. Makaura. Matokaura. Ha, mambo mandiremera. Kana neniwo hatisina basa. Waita pafoni waitaura kuti ariita sei murume wawo. Izvezvi anondifonera kuti izvezvi nhengo yangu yakamira. Mabhora ese anozvimba kudai. Anozvimba izvezvi anodambudzira kuzvimba mabhora. Nhengo yake yakamira mabhora ese anomira kudai. Ndodambudziko raainaro. Izvezvi akatotiza kubva kuda ndo. Aripi? Ari muno marara. Ne muno akarunza ari kubu. Ariko kuno kwakauya. Arumba? Ariko. Muto aramesa. Atisangana bonde. So ari kutoreva izvozvo ndo zvaanotoita. Mabonde andichikumbira kuti shomanana. Andina budi ndokupa bana. Vakosha budi bana. Vakosha budi bana. Uru bechumbengi. Bechumbengi. Pana vantu ndokubika bana vanotamba neni bana. Unafanisa bana yakushandisa wana nyembe za kukumbira kuti mamungu waye kurikare bana. Ndasarenda, mambo ndasarenda. Mungu maye kurikare bana. Ndasarenda. Ndandeze ndichisina pekunyarira. Dado kura ya imbuye. Andisina pekunyarira wandinyadzisa. Mwana mucheche akaita sewe. Wafana utanga wagara neni pasi. Wazunukuru. Asa. Kusagesa. Ndazviona kuti uri nganga kupi mishonga yekurombera. Uri munhu mukuru mambo mutizi. Ndakutya. Kuti wandinyadzisa dande yese. Atsufara. Dande yese. Atsufara. Shashape kupinda. Ngafara kuchina yese. Akani. Ne watsara ngachota kuchina yese. Akani. Apa kuita ziya? Mudzimuka kuti nganga utamana kana. Achara gara mudare ka. Achara gara mudare make achichaja man. Ausile nganga atanga kuyapana. Dzino yapana nganga. Utara itike. Ndazviona nokuti handisvike muti nganga ini. Handina kanganga kanondikwanisa ini. But nhasi wandipfugamisa. Dare rako ndicharipendera kuseni. Una mwana sikana yo. Dare rako nganga yako mchatara natunori pana chi. Ndazvinzwa mama. Kana sina ukuripa handisipota mutsunungura. Ndazvinzwa mama. Sasa ndezvini pansi.